Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika, regedzai tiba tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudaiso, hanzi makadi yenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu kuruzhinji rweZimbabwe, asi pamuchange mava kuposta please regaiwo chitupa changu. Inini ndiri murume uye zvekare ndine makore 66 years ekuberekwa. Ndinogara kuCanada asi pari zvino ndiri muno muZimbabwe. KuCanada ndiko kwandava kutogara nefamily yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Pane nyaya yakaitika mainge muri muna 2016. Ndakaona friend request pa Facebook account. Friend request iyi yainge iri yemunhu kadzi, saka ndakabva ndaaccepta nekuti surname yake yainge iri familiar. Saka musikana uyu paakaona kuti ndainge ndaaccepta friend request yake, akabva auya kuinbox kwangu akandimhoresa, akabva ati ndiri kutsvaka munhu anonzi Ningi ane surname yakafanana neyenyu. Ndakabva ndati munhu iyeye wauri kutsvaka ndini, wauri kutaura naye? Ndipo paakabva ataura nyaya yake, akati amai vangu vainzi Ningi asi vakafa. Vasati vafa vakasiya vandiudza kuti baba vako vanonzi Ningi, vachitaura zita rangu nekumusha kwangu kwandinobva kwaRusike kuGoromonzi. Zvechokwadi zita ramai vake ndakabva ndariziva nekuti munhu wandakambofambidzana naye kare, asi takazongopesana zvekuti takatadza kuonana, asi takati tisati tapesana takasika bonde tisina kushandisirana dziviriro. Saka ndakabva ndangofunga kuti sevanhu vakambosangana pabonde chinogona chitori chokwadi, plus painge pasina wekubvunza nekuti amai vake vainge vafa. Ndakafunga kuti chinogona chiri chokwadi nekuti nhoroondo dzakataurwa nemwana chaiva chiri chokwadi. Ndakazowirirana nemwana kuti ndichauya kumusha paChristmas mainge muri muna 2016. Ndakaonana nemwana ndikaenda naye kumusha kune hama dzangu. Ndakabva ndaratidza hama dzangu dzose mwana. Takaita chivanhu chinoitwa kumusha kana mwana achinge auya mumusha. Tapedza chivanhu, mwana akazotaura kuti ainge achida kuroorwa, saka murume wake ainge akaramba kuti kana usina kuwana baba vako handina mari yandinobvisa kumusha kwenyu. Murume ainge akamuudza kuti kana usina kuwana hama dzako imba yavo yainge ichazoparara. Saka mwana airatidza kufara kuti zvake zvainge zvaita. Muna 2017 mukwasha akazouya akaroora nemari zvino. Mukwasha munhu ane mari dzake, anoshanda kuSouth. Saka inini ndakadya pfuma nekuti yainge yakawanda, asi zhinji yacho ndakapa ana sekuru vemunhu nekuti ndivo vainge vakachengeta mwana ndisipo. Marooro emwana akaitwa, vanhu vakafara, mwana akachata. Ndakamira sababa vake. Inini nemwana tinowirirana, anondifonera, inini ndichimufonera, kutofambidzana nevana vangu vanotowirirana. Kunyangwe mukadzi wangu anomufarira nekuti munhu ane hunhu kutodarika dzimwe hama. Paita dambudziko mukoma ndepekuti last year muna December ndainge ndakaunganidza mhuri yangu yose pamusha pangu kuRuzevha ndichida kuti vazivane nemumwe wavo, mwana wangu wandakawana. Asi kunyangwe ndaida kuti vana vangu vazivane, inini mukugara kwose ndainge ndiine pfungwa dzekuti mwana uyu anogona kunge asiri wangu. Saka holiday yose kubva musi wa18 vana vangu vose vainge vari kumba vachitofara havo, vainge vakatorelaxa. Ndakatora toothbrush yemwana wangu uyu ndikaenda nayo kunoita maDNA, asi results akabuda zvandainge ndisina kutarisira. Ainge achitaura iwo maDNA kuti mwana haasi wangu. Ndava kushayiwa kuti mwana uyu ndomuudza sei kuti hausi mwana wangu. Pfuma yake ndakadya. Mukwasha ava kutoziva kuti ndini vatezvara vake. Vazukuru vanondondifarira, vanenge vachiti ndini sekuru wavo. Mwana akatosununguka pamwe chete nekufara achiti finally ndakawana baba vangu. Nyaya iyi handina mumwe munhu wandati ndaudza kuti ndo zviripo, nekuti ndiri kutya kuti kana ndikaudza veukama
vanofunga kuti ndakaronga dhiri kuti ndiwane kudya pfuma yemunhu ndikasungisiwa. Ana sekuru vemwana uyu vatori murima nekuda kwenyaya iyi. Chaita kuti ndinge ndichizoya nenyaya yangu pano mukoma, ndiri kutsvakawo mazano kubva kuruzhinji rweZimbabwe nekuti ndava kushayiwa kuti ndodii. Ndoudza mwana here kuti inini handisi baba vako kana kuti ndoudza ani, nekuti pari zvino ndiri panguva yekugumirwa, ndinofanira kudzokera kubasa kutanga kwaFebruary uno. Mukoma Nashi vakapedzisira ivo mukoma vedu ava vachiti asi ndinoda, ndopakaperera meseji yavo. Kana zvichiita dzokai munge muchipedzisa nyaya yenyu, munge muchitiudza kuti asi munoda kuita sei. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava zvakangooma azvo veduwe. Hanzi DNA yakataura kuti mwana haasi wako, saka ndoita sei? Ndotaura here? Ndoudza mwana here chokwadi? I think mukamuudza zvitori nani, plus mari dzamakatodya idzi zvinokwanisa kuzotomunetsa mune ramangwana, because mukwasha ari kufanira kutoti ange achizotoroora zvekare. Tell me what you think muri yeZimbabwe mucomment section. Yo pakaipa but imi zvamunoti mupfungwa dzenyu mukoma makagara muine doubt yekuti zvinokuda mwana haasi wenyu. Dai makatanga makaenda kuma DNA musati magamuchira pfuma, makatungamidza mari kumberi then mukazoti ndoita zvema DNA. Zvakangooma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri maid uye zvekare ndinoshandira imwe mbinga muno muHarare. Ndinoita basa rekupa zvikwambo zvake ropa. Ndoda kukuudzai kuti ropa iri ndinoriwana sei uye zvekare vanhu vanonditengesera ropa ndinovapa mari, ende ivo vanhu ava vanozosangana nematambudziko akaita sei. Mukoma Nashi ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. Kuwana basa kwandakaita basa iri ndakariwana through sekuru vangu mukorokoza kumazowe uko. Vakabva vachizotaura nemunhu uyo wavanoshandira pamaini pake, ndiye anova sponsor. Saka pavakadzoka kumba kumasvingo vakabva vati muzukuru wangu gadzirira. After vataura nevabereki vangu vakabvuma, ndokubva tachizouya kunoku kuHarare. Tauya kunoku kuHarare mukoma Nashi mwedzi yekutanga mishoma yandakagara pano pamba pandigere painge pasina kana dambudziko. Asi one day ndakazomuka ndikaona kuti muroom mangu yandinoshandisa seimba yangu yekurara mainge muine munhu ainge arimo. Munhu uyu ainge akangopfeka rimwe jacket rainge rakareba riri reblack neziheti reblack, asi chiso chake handina kukwanisa kuti ndige ndichichiona. Saka mangwana acho makuseni ndakabvunzwa naboss vangu, mukadzi wavo ndiye akandibvunza kuti painge paine hope dzandainge ndarota here. Ndikati handina kurota hope, asi nezuro pakaitika chiitiko chandisina kunzwisisa. Vakandibvunza kuti ndainge ndakarotei. Ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndakaona munhu uyo ainge achipinda murumu mandainge ndakarara ainge ari weblack. Saka meno zvavakazondinwisa vakatanga kuenda kuchechi kwavo. Handidi kutaura zita rechechi. Ndakati ndichinamatirwa mukoma Nashi ndakaona mazongororo achipinda mandiri. Kubva ipapo zvose zvavanonditi ndige ndichiita, kunyange ndisingadi kuzviita, ndinozogumisidzira ndazviita. Saka vakandipa mission, vakandiratidza zvikwambo zvavo. Pandinozviona zvikwambo izvi mukoma, ndinongoita sekunge ndiri kungoona vision. Ndotoona chatopinda mumba mandinenge ndiri, because na 7 PM ndinoenda mune imwe room ndonogara imomo. Ndakabata chindiro changu icho chandinenge ndaisa porridge rezviyo, but porridge iri kuribika kwandinoita ndinoribika nemvura yandinenge ndaswera ndakasoka mapads awa ndinomatengeserwa nemahure awo ekutouchline. Ndinotoenda ko ndichitokumbira mapads
mazuva ekutanga zvainetsa, but ndine mushonga wandakazopiwa wandakanzi ndinoisa pasi perurimi kana ndava kuenda kumahure kunotsvaka munhu anokwanisa kunditengesera mapads ake. Saka pandinofamba ndichitaura nevasikana ava vanoita zvekutengesa miviri yavo, kana kuri kunzi anenge ari munhu wandinenge ndichitotanga kutodhila naye zvezuva iroro, zvandinofanira kuti ndige ndichiita ndezvekudai, ndinofanira kuti ndinge ndichitaura naye ndakaisa mushonga wacho wavakandipa pasi perurimi rwangu. Kamushonga ikako mukoma kamudzi ende kanotapira zvisingaiti, asi ndinozoti kana ndakabvisa pazasi perurimi rwangu kanovava mukomanachi, ndinenge ndichiita sekunge ndinenge ndichangobva mukutsenga mhiripiri. Handifaniri kuti ndinge ndichinwa mvura kana kuita sei. Kana ndazodzoka kumba ndopandinobva ndachizokumbira mvura kubva kwavari, it's either kubva kuna madam boss vangu kana kuti kubva kuna boss ivo. Kana vakangondipa mvura yekunwa, kana ndikangonwa mvura iyoyo ka1 ndinobva ndatonzwa ndichitotonhorerwa, kutonzwa kutoti ndatova right. Saka motikari ndakapiwa, ndine motikari yandinotoshandisa, ndava kutoita sekunge ndiri mwana wepamba pano pandinoshanda, uye zvekare vari kuda kuti ndinge ndichizoroorwa napamunini ava munin'ina waboss vangu. Saka ivo madam boss vari kuti ndinoda kuti munge muchizoita mainini vangu, but chinondityisa ndechekuti pamunini vavo vakaremara, vanogara kumusha, uye zvekare vainge vakamboroora. Mukadzi ainge akanaka chaizvo, she is a doctor. Ndakatombomuona akatombosvika pamba, asi chakandivhundutsa paari ndechekuti akaita vana vaviri nabamunini vacho ivavo, but vose vana ava vakazvarwa vaine masevere disabilities. Ini kuona kwangu bamunini vanenge ndivo vakaitwa murume wechikwambo chevanhu vandinoshandira ava. Saka ndichiuya panapa mukomanashi, ndoda kuti munge muchindibatsira. Ndopinda here mufamily iyi, ndoroorwa here nabamunini? Ndakabvunza madam boss vangu, vakati uchazvara vana vanenge vatori fit sezvandakaita. Ndakavabvunza kuti kosei amainini vavo vakabara vana vaviri vane masevere disabilities. Vakati nekuda kwekuti aida kushandisa munamato pasingashandi munamato, akaramba kutevedzera kuita zvauri kuita iwewe. Saka iwe wakatogamuchirwa ende wakaropafadzwa nekuda kwekuti uri kutevedzera nemazvo zvose izvo zvatiri kukuudza kuti unge uchizoita. Saka ndo zvandakaudzwa izvi namadam boss avo vari kuda kuti vange vachizova amai guru vangu. Ndikuda kuti vedare renyu munge muchindibatsira, sezvo ivo vachiti wakatogara murutsva nechekare, saka magadziko ako akatosviba. Uchadireiko kuti unge uchimapukuta than kuti unge uchiumburuka zvako murutsva macho ungosviba muviri wose usati wageza? Vari kuti uchadya uchiguta kana ukaroorwa navo bamunini vanogara kumaruzevha. Saka bamunini vavo ava ndivo vanogara pamusha, nekuti havadi kuti musha unge uchizoita dongo. Uyu musha wevabereki vabosi vangu. Saka kana kuri kunzi ndikabvuma, zvinoreva kuti ndinenge ndava kuenda kunogara kuruzevha. Ndakaona mukomanashi imba yacho yakakura, kwakavakwa mansion kumaruzevha. Pamusha pane zvose, unototi zvimwe kuda uri kugara kumasuburbs yet uri kumusha. Pane vashandi vanofudza mombe, pane vashandi vasikana vatatu vanoshandapo, avo vanochengeta. Wacho ari kunzi ndiye achazova murume wangu, sezvo asina chaanogona kuzviitira. Anzi inini basa rangu ndere kungozvara chete vana vanenge vari fit, vari normal. Chimwe zvekare madam boss vangu ndeve kuMozambique, shona chaiyo havanyatsokuigona. Please help me. Ndoita sei? Ndobvuma here? Uye zvekare vakadzi avo vanonditengesera mapads avo anenge ari avo avanenge vakashandisa pavanenge vari kumaperiods, vakadzi ava
vanokomisidzira vava nekensa yemuchibereko. Izvi ndakazviudzwa naboss nerimwe zuva apo pandakabuda ndainge ndisina motikari, saka ndakangoshandisa makombi ndikaenda kuna 4th. Ndaendako ndikabva ndachizotengeserwa mapads neumwe mukadzi wandainge ndichidhila naye, saka akandipa mapads ake ainge ashandisa kwemazuva 5 achiita heavy bleeding. Ndikatomaisa muplastic bag, saka ainhuwa zvisingaite, kunyange handbag rainge rava kutonhuwa. Saka ndakazofonera madam boss, vakati murume wavo sezvo ainge ari mutown ainge achazouya achizondipika up tinge tichizodzoka kumba. Pandakazovabvunza kuti saka vanhu ava vacho vandinopa mari, because ndinowanzo kuvapa $200 kana kuti $150 kana ukandipa mapads emazuva matatu anenge ari below 4 days ndinokupa $150, asi kana ukandipa above 4 days ari mapad aunenge wakashandisa for more than 4 days ndinokupa from $200 to $250. Ndinotonzwa voice iro rinotondiudzira zvekutoita, rinotondiudzira kuti mapads iwawo andinenge ndapiwa nemunhu ndinofanira kuti ndige ndichizomupa mari. Ndipo pandimire hakuna umwe munhu uyo anoiziva nyaya iyi. Ndauya pano kuti munge muchindibatsira nemazano. Ndobvuma here kupinda mumari? When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Muri kuzvinzwa here? Kana kuri kunziwo munoshandira ikoko kuna 4th, be careful. Hanzi inini ndinotenga mapad, and kana vatenga mapads iwawo hanzi vanhu vanenge vanditengesera ropa ravo, and hanzi ropa iroro vanozonorisoka mumvura vozobika porridge vachishandisa upfu hwezviyo vofidha zvidhoma zvabosi vavo. Hanzi kana ndikashandisa ropa rako unogumisidzira watova nekensa muchibereko. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine nyaya iri kundinetsa, inyaya iyo yakaitika kuna sisi vangu vanogara kudombo shava. Basa ravanoita vanoita zvekutengesa pamusika, saka vakangorohwa nezvishiri. Saka kutaura kudai mukomanashi hatisi kutoziva kuti toita sei. Kana muine munhu wamunoziva anokwanisa kutibetsera, inini ndiri based muno muSouth Africa, ndinogara kunonzi kuLouis Trichardt. Kana kuine kwamunoziva uye zvekare kana kuine vanobatsira vari muLouis, please munokwanisa kungonyora henyu mucomment section kuti munowanikwa kupi. Ndakauya kuno kuSouth Africa kudhara, ndatova nemakore. Sisi vangu ava vakatomboya kuno kuJoni vakashanda, vakati vashanda nemurume wavo vakabva vachizounganidza mari, vakati vainge vava kuda kuita zvekunopfuwa huku, ndopa vakabva vachizodzokera kumba kudombo shava. Nyaya hombe payakatangira ndepekuti ivo sisi vakaita sekunge vakadhonzera murume wavo, vakabva vachizoita kuti ange achizovakira kudombo shava. Asi ivo bankuru sezvo hama dzavo dzakabva kuMalawi, including sekuru vavo nababa vavo, saka musha chaiwo havana. Sisi vakangozvitora simple, vakangoti tinongotangawo dzinza redu, asi hama dzabankuru dzainge dzichitaurisa ndokubva vachizongoenderera mberi nekuvaka. Sisi vangu vainge vava kusafarirwa zvachose nehama dzabankuru. Sisi vangu vakazondifonera nerimwe zuva vachindiudza kuti tete vavo avo vanogara kumabvuku vainge vavakumbira mari. Ndikabva ndati zvino sisi muri kufunga kudii? Vakati ndichangovapa. Mari yacho yainge isina kumbowanda, vainge vachida $30. Vakabva vachizovaitira eco cash. Kubva ipapo sisi pavakatumidzira eco cash iyoyo, zvinhu hazvina kuzombovamirira zvakanaka. Munhu anotambudzika, asi izvi zvakazoitika zvekuti
vakazorohwa nezveshiri. It is first time. Sisi vari kunzi vane nguva dzekuti vanongotanga kungochema vachiratidza kuti pane zvinenge zvichida kuitika kwavari, sekunge munhu ari kuda kutobvutiwa, kuda kutourawa nazvo zveshiri zvacho izvozvo. Vamwe vanhu vane misika yavo iri padhuze nepainge pachitengesera sisi vangu hanzi vakangoona sisi vangu vakakutarisa mudenga vachizvibloka kufesi kwavo, hanzi vakagumisidzira vava kuzvivhara nzeve vakaita zvekurara pasi, fesi iri muvhu. Vakatanga kuchema vachiti ndiri kurohwa kani, pane shiri dzakawanda dziri kundipara, ndibetsereiwo vehama, ndibetsereiwo. Hanzi vanhu by the time pavakazoda kuti vange vachivabatsira sisi vangu vainge vava kutobuda furu. Vamwe vanhuwo vanoita zvekubatsira vakabva vachizoti izvi zvishiri, vakabva vachizotanga kuvakwiza muzasi metsoka zvekare nemuhapwa, ndo zvakazotovabatsira. Vakaita weti, hanzi kuita weti kwavakaita ndo zvinoratidza kuti vakapona, vainge vachida kutourawa nazvo zvishiri izvozvo. Tiri kufungidzira kuti tete vavo vekumabvuku ndo vakatumidzira zvishiri kuti zvinge zvichizovarova, nekuti ivo ndivo vari kutosimbirira nyaya yekuti hanzvadzi yavo inge ichiwana umwe mukadzi wenumber 2 anobva kuMalawi. Zvino sisi vangu vakakombwa, ndiri kuvaudza kuti siyanai nemurume wenyu, kunyange muchimuda munofira mahara navo vanhu vekuMalawi ava. Vasiyei vaite zvavanoda nehanzvadzi yavo. Kana atovako mukadzi wekuMalawi, kukana ari iye akakutumidzirai, asi sisi vari kuti murume wavo vanomuda. Ndibetsereiwo mukomanashi kana muine munhu wamunoziva ari around Louis, please. Kana kuti kuno kukuvenda ndinokwanisa kuenda kwaanenge ari. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hanzi vakarohwa nezvishiri. Kana kuri kunzwa unenge uri muroyi, kana muchikwanisa kuuya kuzotiudzawo kuti zvishiri zvacho zvinombogadzirwa sei, you can come to my inbox and then you can share with us your own side of the story. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai mukoma, ndiri kutambudzika kuti ndinge ndichikwanisa kubatira pamuviri. Ndakazotoita zvekutotizirawo umwe murume uyo wandakazosangana naye paWhatsApp. It's too bad, unfortunately mukomanashi yakazosangana neni ndisisiri mhandara. Shungu dzangu dzainge dziri dzekuti ndige ndichisvika pakupinda marriage ndichiri musikana akakwana. Zvakaitika mukoma kuti ndige ndichizosvika pakubvutirwa umhandara hwangu ndezvekudai. Mukomanashi ininiwo ndakakurira muchechi name hidden. Muchechi medu tiri vanhu vekuti hatitotendedzwe kuti tinge tichirara nevakomana before marriage. Ukatozivikanwa unopinda busy, kana vabereki vako vanotopinda busy. Saka maparents angu mukukura kwangu vaitomeka sure kuti hapatomboitiki mistake yekuti zodanana nevakomana vanenge vachida kuzorara neni. Plus ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoroorwa nemwana umwe wevakuru vekuchechi kwedu. Saka ndainge ndakatodzikama ndisingadi kuzonyadzisa vabereki vangu, because mukomana wandaitarisira kuti ndiye ainge achazondiroora, mukomana kuchechi kwedu vabereki vake vatori nechinzvimbo ende vanhu vane mabusinesses avo akakura ende vanotozivikanwa nekuda kwemabusinesses avo avainawo, zvekare nezvepolitics. Saka ndaitoziva kuti I don't have to make any mistake, otherwise ndaizonyadzisa vabereki vangu. Saka ndakazotanga kunetsana naye after
ndakawana kuti mmotikari make mainge muine maprotector ainge arimo. Kekutanga pandakaona maprotector akandinyepera akati ainge asiri ake, ndikati ndeani? Akati maprotector awawana mmotikari best friend yangu. Ndikati iwewe unogowirirana sei nevanhu vatisinganamati navo? Haana kutaura zvainge zvichibatika. Ndakarwadziwa mukomanashi kuti saka inini ndainge ndakamirira mukomana, but yeti iye ainge atori busy zvake nevamwe vasikana. But sezvo ndainge tisina proof, pamba pedu aitosvika aitoti kana akauya taitoswera tichitoita nyaya takagara zvedu mumotikari kana kuti tichiona zvedu mamovie. But one thing that we made sure was that we would never sleep with each other because taitya kuti taizonyadzisa vabereki vedu. Zvakaitika zvekare this time around akauya nehembe dzake achida kuti ndige ndichidziwacha. Saka pahembe idzi mukoma dzaakauya nadzo ndakazongovhura mumotikari kuboot. Pane zvandainge ndichida kutarisa kuboot, kuda vainge vari Mwari kana Satani handizivi. Ndo pandakabva ndachizoona kuti kuboot kwainge kuine jacket rainge riri reworksuit. Ndikangoritora jacket iroro ndikaribatanidza nehembe ndokubva ndapinda hangu mumba. Saka pandakapinda mumba iye akazozviona later on kuti jacket rainge rine used protector ndainge ndatoritora ndainge ndatoriisa mumvura. Saka pandakati ndichisoka zvinhu mukoma ndichitsvaka kuti mainge musinawo here zvimari or something, ndo pandakabata used protector rainge rakatoshandisiwa. Iyi ndakarwadziwa mukoma ndikatanga kuchema. Kana friend yangu ndakamufonera same time ndikati ita video call uone, ndokumuratidza my boyfriend tried by all means kuti ange achirizina neni, but ndainge ndisingachadi kunzwa kana anything panguva iyoyo. Ndainge ndakatobitirirwa nehasha. Saka ndakabva ndamuramba pasport ndikati handichadi nezvako. That was the end of our relationship. Ndakagara, munoziva mukomanashi, ndakagara ndiri single ndichati pari zvino handichadi zvekupinda muzvimarelationship zvenhema. I just want to stay on my own. Mukomanachi ndo pandakabva ndachizotanga kutaura neimwe friend yangu. Ndichitaura nefriend yangu akandiudza kuti there was this other guy uyo ainge achitsvaka mukadzi. Ndikati munhu wacho aripi? Akandiudza kuti ainge ari kuUK. Akandiudza a brief background about the guy ainge akashayikirwa nemudzimai wake during COVID. Ndikati it's fine. Ndakabva ndachizotanga kutaura naye. Saka iye ainge aine maspecifics mukoma. Those were some of the red flags that I ignored. Ainge achida musikana ainge ari mandara, to be specific. Ndikati it's okay, even though iye ainge akamborora. So akazouya kuZimbabwe. Auya kuZimbabwe mukoma ndakanoitiswa chivanhu paguva raamai guru. Ndakazotozvifunga after adzokera kuUK. Ndikati asi munhu uyu andiitisa chivanhu paguva remukadzi wake. Later on I started to have dreams ndichivaona amai guru vachiuya mukoma. Asi chaindishamisa vaiti vakauya kwandiri vaiuya vakaita kunge munhurume, but vatori nemazamu kuratidza kuti munhukadzi, but chombo chavo chainge chitori chombo chemunhurume. Vobva vatanga kurara neni. Ndaibobewa mukomanashi ndichinyatsokuona kuti panapa ndiri kuhope, but pane munhu ari kundishandisira mubobobo. Ndakamuudza akadzoka kuZimu ndokubva achizoenda neni kun'anga. Zvinhu zvandainge ndava kuitiswa ipapo 2 minutes dzandakangodanana nemurume iyeye, ndainge ndava kutoita zven'anga, ndava kutogara nezvuma muroom mangu. Umandara ndizivi kuti wakabva sei. One day ndakangomuka ndokubva ndatoona kuti ndainge ndakamesa up the bed. So I thought kuti I was on my period. Ndichifamba ndakasekwa nebenzi mukoma. Ndakangobuda ndichiti ndikuenda kunotenga chingwa. Ndikaona kuti patakshop iri padhuze nepamba painge pasina chingwa. Then ndokubva ndachizoti ndichienda kumashops ndakadhumana nebenzi rikatanga kundiseka rikati harinyari rakanyengererwa nemotikari rikadyirwa mumandara. Benzi iroro rikatanga kuseka richimhanya. Mukomanachi ndainge ndiine motikari iyo yandainge ndakabva mukupiwa the second time around paakauya kuZimbabwe tichizoenda kun'anga. Motikari iyi sezvo ini ndainge ndisina license yainge ichifamba nebrother yangu. Brother yangu ndiye achiri kufamba nemotikari iyoyo. Handina kuda kuvaudza
mukoma kuti ndo zvakaitika. Ndakazotestwa nevamwe amai vekuchechi vanondifarira ndikati handisi kunzwisisa zviri kuitika pandiri. Vakanditesta vakati wangoshama iwe, wakarara nemurume ka? Ndikati handina. Vakati unonyepa. Vakaramba kuzvibhilivha kuti munhu angabviswa kumhandara akarara ari kuhope. I've not told anyone this. It traumatizes me to this very day. Apa kufamba kwandakazoita ndichienda kumaprofita, ndakaudzwa kuti handifi ndakaita mwana. Handizivi kuti mungandibatsirawo here nemaremedies. Muri yeZimbabwe ndatambura, dzimwe nguva ndinombofunga kuda kuzviuraya. I am now an outcast. Hakuna achada kuwirirana neni, even my friends, because ivo vakapinda mumarriage vachiri mhandara. Saka ndo zvinoitika kuchechi kwedu. You will be like a cast out person. Hakuna anenge ava kuda kuwirirana newe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Is it possible kana kuti vahanzvadzi vedu ava vane zvimwe zvavasiri kutiudza? Pari tricky. Ngatitaurei navo mucomment section. Tell me what you think vedare. Vahanzvadzi vedu ava, I think kuti she must come back with a full story, because nyaya yavo vari kuti vakatongotengerwa motikari vakatongoiswa kumakuva. Are you sure kuti hapana here zvimwe zvinhu zvamanga makawirirana kuti maizoita? Because kungosangana nemunhu motoenda kumakuva pakaipa. Ngatitaurei navo mucomment section.